Ndimo Joy of Life Studios. Studio yedu yemakore from 2018 kusvika mugore rino ratiri 2026. Tashanda maalbums maviri, masingles akawanda chaizvo. Tirimo Joy of Life Studios. Joy of Life Studios yababa Kaparaudzi ndiye producer weJoy of Life Studios. Vanhu vanongonzwa Joy of Life Studios, Joy of Life Studios, but havazive kuti umpati tambo wacho ndiani. Anonzi producer like Kaparaudzi. Vanhu ma-artist vakasununguka kuuya. Takatouyawo tisingatogone kuimba. Tichitova manyukama muindustry. Vakashanda nesu zvakanaka until nhasi. Iko zvino takwanisawo kunzwisisa kuti music nema-instruments, maimbiro edu nema-instruments edu anosangana sei, ukama hwacho hwakaita sei. Tichibvira muJoy of Life Studios takasaka muchidimbo. Ndinoda kuzama kutaura kuti takabva pamavambo kutanga kuti taakuda kubatanidza mazwi edu nemusic yatinoimba. Zvakatangira paJoy of Life Studios. Nanhasi tiri muJoy of Life Studios. Vakasununguka kuuya kuJoy of Life Studios munovongobata mukoma like Kaparaudzi ndiye Joy of Life Studios producer wacho pachena. Ava ndivo vatiri kutaura nezvavo. Joy of Life Studios. For life. For life. Kuratidza kuti pane upenyu huri kuitika. Kufanana noda kwamukoma Arthur. Iko zvinova kuimba kundidarika zvokuti ndaimbofunga ndoimba but murume uyu ari kuimba. Muchanzwa pane zviri kuuya izvozvo. Pane zvinova zviri kuuya. Ichocho ingoma. Kana iyo iri kuimba cheuka ngavapoti vachichengeta vabereki vavo vanhu ivava. Nyaya yekuchengeta vabereki hama ndachagara ndakanesana neni. Tichengete vabereki vedu. Zvakanaka zvinokudzwa. Ava ndivo vanonzi producer like Kaparaudzi. Vanokwanisa kupai namba dzavo ngavataure. Namba dzedu kuno ku 0773 086 741. Kavanogona kupama futi munyatsonzwisisa. 0773 086 741. Makambani anenge aida kuitirwa ma-adverts munouya kunoku vanokuitirai ma-audios acho. Ma-artist anoda kurekoda music yavo vanouya kuJoy of Life Studios. Makasununguka, kunoshandika, tashanda zvakanaka nguva yakareba. Tine mamwe ma-artist ariko kunoko, vana Beni Muzanamombe nemamwe ma-artist vana Alani Chimbetu vakambouya kuno kuJoy of Life Studios. Vana Tremo Bande vakambouya kuno kuJoy of Life Studios. Kunoshandika. Thank you very much. God bless you. Ine rangu zita ndinonzi Arthur T. Mhosva. Ndio zita rangu rekuimbisa. In full name Arthur Tatenda Mhosva. Asi munongoti Arthur T. Mhosva.